batireko muri Zimbabwe. Icho kwadi muri Zimbabwe likandi panango pinda ndiri mukadiba kufamba ndokupapatsa ndokutsudzura tsiri kuitika matima na osenyika ino. Ndinoziziwa kuti matima na wose manenge makabata chimodzi mukadiba kumanya nacho. Chikonzero independura yenyika ndokusaka vakashedza vachitaura nezuro kuti the whole nation on one station. Mukoma kepinde muri Zimbabwe. Regai ndikuziyisene pasi rose kuti izvo zvandakapakata ndizvo ndakabata pazuva ranhasi. Tanga tiri muweekend, vamwe vanga vari kumichato, vamwe vanga vari kumapati, vamwe vanga vari kubhora, but kwese ikoko kune zvakabuda. Zvoda kugamuchirwa. Ndizvozvo kunyange rufu chato rugamuchira vanhu. Mukoma KB, ndine nyaya yandakafambira munzvimbo inonzi iyo Nyatsime Manyame Rural Brema. Yes. Vagari veko vakanga variko mushure mekusvika mune imwe nzvimbo ine murandakadzi akanga ari mungoro afa kumapasi 11 dzokuseni kuzotorwa kuma age nemanheru nemapurisa mushure mekuti izvo zvii zvaitika kuti mwana wekadzi uyu chitura ichi kana kuti mutumbi uyu uzotorwa nenguva ishi. Vakanga variko tanga tinavo nezuro munzvimbo iyi. Ndine nyaya yemunzvimbo yeMotorforce yemwana asiri kuwanikwa asi akatanga bvutirwa foni imwe munhu. Foni yake yakabvutwa mwana akatera chitsvaga munhu uyu. Atera chitsvaga munhu uyu. Ndo pasina kuoneka kusvika nhasi. Asi mashoko anoti akatombowanikwa vari vese munhu akamubvutira foni. Munhu ari maoko emapurisa. Zvakaitika ndichakuudzai. Ndine nyaya yandinayo mukoma KB. Chitungwiza makoni chiri kuti kudini. Inyaya yewiwi. Handizivi kuti ndikati wiwi mvura inoraswa nemunhu anditi. Yes. Aenda kurestroom. Aenda kurestroom. Aenda kuchimuri make. Kuchimuri make. Yes. Variko vakadzingwa basa kwamakoni nenyaya yekuti vakaramba kuenda kunorasa wiwi ya boss. Asi boss vaitira wiwi muchigubhu. Vaitira mubaketi. Kushopu kubasa. Asi vachibva kumba avaite wiwi. Vanozoitira wiwi kupi? Kubasa. Muchigubhu. Mubaketi. Mubaketi. Saka ubvati kuvashandi ende unorasa. Haiziriyo yoga. Maka ikoko zvakare kune imwe nzvimbo inoshandira vanhu vakawanda kwamakoni. Nzvimbo iyi ine chimbuzi. Chimbuzi chakanzi chinobhadharwa $1 pamwedzi. Pane wani munzvimbo ari munzvimbo mevanhu vese akaramba kunochira wiwi muchimbuzi nenyaya yekuti ari kuti haadi kubhadhara $1. Hana mari. $1 pachi pamwedzi ari kuti hari wani. So munhu yanga ane bhaketi yake yaanoitira wiwi wobva asiyarongedza munorongedza vamwe vanhu. But pakunozonovhununyura zvinhu kunogona kuuyawo masati auya. Zvakazoitika ipapo ndo zvandinazvo. Nyaya ndinayo panapa muri yeZimbabwe inyaya yemwanasikana akafa mugore 2012 ari kuonekwa achifamba paruvanzi munzvimbo yandinoshevedzera kuti Bulawayo. Mwanasikana ari kuonekwa achifamba paruvanzi iye akafa 2013. Asi nyaya iripo ndeyekuti pamba ipapo zvakare nyaya ine kutanga nhasi yazoziviswa nhasi, asi kune dambudziko rakaitika kumashure remumwe murume akazoonekwa akadonha akafa paruvanzi repamba apa. Zvazobuda pachida kuti anga ari mushandiri anga kuzoshandira nyaya iyi asi akafa ipapo. Pakaipa kune vanenge vachida kukubatai kuti vakupeika nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri bozhongora anobatika panhamba dzinoti kudini. Icho kwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero, nhamba dzisinganyadzise. Inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 ndinoimba kuti ndiyo nhamba yamuri kushandisa chete 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo nhamba dzacho. Ndiyo nhamba yamuri kuivi. Tinotenda. Tsudzurai chokutanga chanacho nhasi baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe paka chitungwiza. Nyaya ndiri kutaura muri yeZimbabwe ndiye kuti izvo pane vashandi vaishanda pane imwe shopu iri kuchitungwiza. Vashandi ava vanoti iwe posho isu pachedu kuti tizowanika tiri mukati mekurarama tiri vanhu vakuru vane kumisha kwavo. Asi nyaya yedu ndeyekuti isusu tina bosi wedu pabasa. Bosi wedu isusu anoenda kumba tinosangana kubasa kushopu. But mushopu matinoshandira mune bhaketi irimo. Bosi vanobva kumba vanouya kuzoitira wiwi mubhaketi. Shopu ndeyi inoita basa rei? Munotengeswa nhumbi.
but bosi vaita wiwe umo vanoti ivo munofanira kuenda kunorasa wiwe ishi vanoti pekutanga vakarasa pepiri vakarasa hake chituwa havana bosi akasvika kubasa ndobva asvika ndobva ati kwasemi sina kurasa zvikanzi isati kwanise kurasa uye munhu mukuru zvikanzi sarudzai zvamunoda basa kana kurasa wewe so vanava vakabvanzikana vasina kuwa urasa wiwe basa rapera sakutaura kuno kwatiri kuti basa rakatoita sei rakatopera nenyaya yekuti havana kurasa chi wiwe vakabvapo zvakare ava vanotonzi vakatoshingirira nokuti vakabvapo zuva rekutanga iro rakanzi rorasa wiwe akabva ati aiwa titori mukadzi mukuru kumba kwangu ini handirasi wiwe yomwe mukadzi mukuru basa ichi paritopera ipapo zvino vari kushevedzera vachiti ivo nai mhuri yezimbabwe kana uchivaka bhizinesi rako mudhuri webhizinesi youth inspector kana musha chinhu chokutanga chaanotaura chimbuzi saka chimbuzi kana pasina utonzi hauna kodzero kugara panzvimbo iyi kana unoda kuungana chaiwo kana pasina chimbuzi hamutendero kuisa akumbe kwaanogara munhu atori nebhizinesi ane chimbuzi chake pabasa patiri ipapo pane zvimbuzi zviripo asi bosi vanoti iwo chimbuzi vanotira mubhaketi vaita mubhaketi voti isi tiende kunorasa ndizvo here muri yezimbabwe takamiswa basa nemari dzida hatina kupiwa tonyimirwa mari basa here basa nyaya yatiri kunyimirwa mari haisati tikazoshanda isusu takaya kuzoshanda mushopu hatina kuya kuzoshanda kurasa chimbuzi wiwi bosi munhuyi munhukadzi ava vakadzingwa basa vasikana vangani vaviri vatori 3 nomunhu nokutanga zvakare pane wokutanga akatombodzingwa anomboita mazuva first day iro akaramba kurasa chimbuzi mangwana kuseni chimbuzi chioneka chiri mubhaketi zvikanzi izvo no kana usina kukwanisa kurasa chimbuzi rova pasi ava 2 vachibva vapinda basa pavakapinda basa vakaudzwa here kuti rimwe basa renyu ndirokuenda kunorasa wiwi havana kugara vaudzwa izvozvo pakutanga vachongoti pamwe ndo zviri kuitika ndobva vamboshingirira kusvika iko zvino zvivavhurika vakati no hazviti isu hatikakwanise bosi kuti tinorasa chimbuzi chenyu imi mabva kumba muri kuti chimbuzi rekuti wiwi ya alright ngatitarisei shopu yavari kushanda iyi ndiye muridzi wayo here building kana kuti vanotorenda pacomplex ipapo pane here chimbuzi chiripo chiri padhuze sakatoti one day kusanganisira chekanzu ya bosi kana chita wiwi variitira papi kuti vazopa vasikana kuti vanorasa vanotopinda mukaroom kuti wiwi vozowadza kuti ndozvandaitira mozonorasa saka wiwi iyi yezuva ranhasi vanoswera vachiita mubhaketi omo then kana vavhara shop inenge irimo wozorasa mangwana makuseni saka iko zvino zvakazoita noise ndezvekuti wiwi yakaitwa nabhosi ndokubva vaenda vakashanya zvokuenda kune imwe nzvimbo pavakadzoka ndokusvika wanika wiwi irimo zvikanzi nanhasi wiwi irimo zvikanzi isu hatikwanisi kurasa wiwi yemunhu mukuru zvikanzi sarudzai zvamunoda kunorasa wiwi moenderera mberi nebasa kana kuti wiwi musina kurasa basa rapera chitungwizai kanyemba nabhozho bosi avo imhiko yokurombera bhizimisi iro ndinonzi maipipi padomboshava ichokwadi muri yezimbabwe pane nyaya yakaitika yemwana arohwa nemota mugore ra2016 arohwa nemota mugore ra2016 mwanasikana uyo akafa aine 16 dzokuberekwa mugore ra2016 akafa aine 16 years dzake afa aine 16 years zvakanetsa ndezvekuti akavigwa mune zvakanaka ende mwana uyu haana kuvigwa munzvimbo yekubulawayo akanovigwa kunzvimbo yaanogara iri nzvimbo yechegutu kumusha kuchegutu asi mwana uyu vabereki vake vane imba muguta rebulawayo ndoma akarohwa nemotokari ari mukati mekutofamba kubva kumashops achibva nemotokari mwana uyu akatakurwa kuendeswa kuhospital akazoonekwa kuti mwana uyu atofa achibva afa iri 2016 zvairi 2016 kudaro izvezvi mukoma KB nemhuri yezimbabwe akamboonekwa mugore ra2022 zvikanetsa vanhu vakawanda pachikoro chaakambodzidza right izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita mugore ra2023 anga akuonekwa pamba pevabereki ava panova ndipo patori nevamwe 2 vavanoroja asi maroja ndovagera vachitaura vachiti zvatiri kuona pana paizvo toda senge tiri kukanganisa kuona asi hatina zvinobatika chikonzero tikaona mwana uyu ari kubva anyengedika mwana wenyu tiri kumuona asi vakatanga kuona mwana uyu vakatama vakaenda pakasara 1 akasara ndiye akasara chitaura achiti edway regai ndikokuudzai onai vanhu vabhadhira mari yerendi asi vaenda mwedzi usati wapera pane zvinhu zviri kuita makwenyero kupe panapa uyezve iyeniwo ndoita senge kunzi kubuditsa chikwadi chikonzero handina zvandogona kutaura asi mwana ari kuonekwa ndokubva vanyarana amai vemwana uyu amai vemwana uyu vakauya pamba saambuya vashanya
ndo zvakare vakazoona mwana vakati mwanangu andizini ndingataura sei mberi kwomkwasha asi mwana wako ndaenda kuchimbuzi ndasangana naye inini pandaenda kuchimbuzi ndasvika ndichibata dhoo mukaratidza kuti muchimbuzi mune munhu ndokubva ndamira imi muri kubasa ndakwanisa kugara awa rese ndadzokera zvakare kuchimbuzi ndabata dhoo mune munhu ari kuti mune munhu saka zvandinetsa kuti isusu pamba vana vese ndavaona varipo vangaripo pamba apa munhu ari muchimbuzi ndiani ndokubva ndaenda panext door ndikanokumira baba vepo kuti panapa isusu pamba takakwana vana vandasiyiwa nawo ndinawo asi mutoileti medu mune munhu apa toileti ndiye mukati mune munhu ari kuti mune munhu but vana vandasiyiwa nawo panapa varipo vakakwana saka ndaakutya kuti ari mutoileti ndiani asi mune munhu yacho iri kubuda iri pasi pasi andisi kunzwisa ndobva vaenda kunotora munhu vaenda kunotora munhu mukoma KB baba panext door vakati kana zvakadaro andikwanise kuya ndiri ndega rega ndine kunotora mumwe ndikunotora mumwe baba ndokubva chara baba vatatu nemukadzi 1 kusanganisira mai vepamba vakaita vanhu 5 pavakanovhura door mukoma KB vasati varibata mwana achibva abuda achifamba kunobuda door mwana akashaya gore ripi 2016 anga ari muchimbuzi ndokubuda kutobuda kunopinda mudhoo achirowa pasi kuenda achibva aenda amai vepo vakabva vaenda vakanoshevedza mubatsiri pane mubatsiri wechirume antove muprofita ari kunzi akafira pamba vanhu vakatozongoona mapurisa auya achizotakura munhu aripo ipapo akabuda nzeve muromo nemunhu akatakura akaenda but kuvanhu hazvina kusvitswa zvazobuda izvezvi mushure mekushevedza umwe muprofita akauya pamba muprofita uyu akangorohwa ndokubva aenda pasi asi muprofita uyu ari kutaura kuti ndiri kuona mwanasikana ndiye ari kundirohwa achibva arohwa akatakura achibva pamba izvezvi kwakashevedzwa munhu ari kuenda musi wefriday abva muguta reHarare ndiotamira kutaura ngoma kevolo chichi chaitika asi mbiri iyi yazara nokuti izvo vanhu vari kugara mulokesheni iyi musi wefriday last week mwana uyu akatoonekwa ari pabhasi stop achitei akatomira vamwe pakasvika mumwe munhu akamugara pamba ipo zvikanzi vanhu muri pana paimimika akatanga kushedza 1 zvikanzi makamira apa mwana uyo mwana wakwanhengi mwana uyo akafa uyu vanhu vakatiza pabhasi stop apamirike baba pati saka vanhu vari munzvimbo ikozvinosvika vakakwanisa kutoma murodhi achitofamba wari ega so mulokesheni umu maakutyisa chikonzero mwana urita sei ari kuwanikwa saka iko zvinozvi pakashedzwa munhu ari kuenda musi wefriday ari kubva mukati meguta reHarare tamira kuti igodzori mufriday kana ndisingakanganise mhuri yezimbabwe ndiri kuti oneni ndinoda kusvika ikoko baba Isabel muri kuti mwana akashaya 2016 akazotanga kuwanikwa rini akatanga kuwanikwa 2021 akawanikwa iko zvinozvi ndopa kunyanya kuonekwa 2021 akangoonekwa zvikungoonekwa nditika achibva disappear iko zvinozvi ndopa kunyanya kuwanikwa manje muri kuti pane akaonekwa naamai vemwana uyu mbuya vemwana akashayika ndopa vakati ini ndasione vana pano but ndinoda kupinda muchimbuzi but ndikada kuvhura dhoo muri kunzi mune munhu ari kutaura asi vana ndasiyiwa nawo varipo vese so ndakutya kuti bebi matapinda mbavha ndokuenda kunoshedza vamwe varume panext door varume apa vakauya vakatora nawo vakaita varume 3 nemukadzi 1 kusanganisira namai vepamba vachibva vaita vanhu 5 asi pavakasvika vasati vabata dhoo mwana uyu akanyatsobuda kunyatsofamba ende vanhu ava vese ava vanotoziva mwana uyu achibuda hapana zvavakataura vakangozosvita shoko kuna amai vepamba nababa vepamba kuti chokwadi mwana tamuona abuda aenda zvakaoma muri kuti kudini neicho chokupi Bulawayo paka ndapindira mhuri yezimbabwe ndine nyaya yandakandiri mukati mekutaura kuti ndakasvika mukati menzvimbo richiziva kuti manyamerurawo yandakapinda mukati menzvimbo richiziva kuti nyatsime kunyatsime mhuri yezimbabwe pandakashevedzwa ndiri mukati mekusvika ndakasvika kuine nyaya yekuti izvo kune mukadzi arwara kudaro murume achibva amutora kuti anokonesa kuti vaende munzvimbo kunobatsirwa ndobva vaenda kunobatsirwa vari mukati mekunosvika mukati menzvimbo yemunhu anobatsira mukati menzvimbo zvikanzi nemubatsiri uyo ndine urombo chikonzero munhu wamauya naye panapa ndiri kuona sekuti mwari vaita kuda kwavo vatotonga munhu asheke kana kuti afa vanga akatakurwa ari mukati mechingoro kudaro ndo pavakaita toita sei ndo kukwanisa kufondera veukama kusanganisira kumusha kunobva mukadzi anditika vari kumusha chibva chivedzera zvikandizvo mashoko amuri kutaura ekuti munhu afa ndinoreva sokuti izvo aiwa haasati afa munhu iyeye kana muchiti munhu afa ndinokuudzira kuti imbomirai makadaro munhu haasati afa ndokutanga kuziviswa nokuudzwa zvokuitwa kuti kana muchiti munhu iyeye afa ndinozviziva zvakamboitika kumashure chikonzero kune hama yake yakatombopfekaita 5 hours asi akazomuka saka munhu muiyeye musamuendesa kumuchari chikonzero munhu iyeye haana kufa veukama vakatenderera
ndokutaka kuita zvavakatumwa zvokunzi vanofana kuti vamuzore buti mwe wese vanofana kutora buti vachifuninidzira munhu akafuninidzirwa kusvika pazoita nyaya yekuti kwakashevedzwa hama yakashevedzerwa kunzi hama kune hama ichasvika ipapo igotaura nemi mugoona kuti munhu haana kufa asi hama payakasvika ipapo yakasvika ndokuona zvanga zvaitika ikafuna zvakare kudzokera kumusha kune veukama kuti vedu wei ndasvika pamwana uyu muzukuru wandiri kuona panapa zviri kuratidza kuti atofa zvikanzi kwete ndati mwana iyeye haana kufa vadaro mhuri yeZimbabwe pakabva pashedzwa mapurisa vakabva vasvika panzvimbo vachinoona murandakadzi uyu vachibvaona kuti munhu afa vachibva vapa simba rokuti izvo imwe pala isvike ipapo izotakura mutumbi pala ikabva yasvika ipapo ikanyurisa mapepa zvese akanga atosaidwa nemapurisa kuti vatakure mutumbi hama dzemunhu dzakabva dzafona zvakare zvikanzi imimi murida kutakura mutumbiyo ndimi muchazokonzera munhu kufa chikonzero mukanomuisa mumoshari munhu yeye achabva afa tichakusungisa iri mhosva pala chibva siya mutumbi zvakare vanhu vachibagara pasi zvakare toita siku vanhu vanga vatimwa nemapurisa kuti vazotora munhu dzokerai kupolisi ndipo vakadzokera kupolisi vadzokera kupolisi munhu yeZimbabwe ndipo pandakasvika panzvimbo ndiri mukati mekuona zvanga zviri mukati mekuitika mapurisa akazodzoka zvakare kusanganisira chairman nemuridzi wemukadzi akakaenda kupolisi vakazouya kumaeri dzemanheru vachimira vari panzvimbo vanhu vai vakaramba vachiramba zvakare kuti mwana wedu haana kufa kusvikira mapurisa ataura kuti izvozvo takutofonera una imwe polisi iri ikokoko chikonzero muri kunetsa kuti mutumbi uendiswa mumochari kuti takutoa kuti musungwe nokuti kana panapa munhu aonekwa kuti afa pana kana ichiuya haiuye ega inotouya nevanhu vanozivana mazvikokota vana chiremba vanoziva kuti munhu aita sei afa imi kana muchikuramba muri ikoko kuti munhu haana kufa zorai bute isaifunonidzirai hutsi hwebute munhu afa ande munhu anganga afa kuma11 mukoma KB kusvika kuma8 manheru ndo pakazotakurwa pala ndo pakazodzoka zvakare kanzi takurai mutumbi kutaura kune kuti mukoma KB nemhuri yeZimbabwe mutumbi wakazotakurwa ukaisiwa mumochari munhu haana kuzomuka kosei veukama vanga vachitika hama ido haina kufa ndo patisingazivi mukoma KB kwakatombofona mumwe muprofita wakanga vainayewo achishevedzera kuti izvo ndiri kuona kuti pane mweya wongozi wangomuvhunga uyezve mweya wake ndiri kuona uri kutendera uri padhuze munhu uyo haana kufa ende amai vakataura mashoko ekuti izvo ndiri kuzviziva zvakamboitika kumashure nekuti kune mumwe wake akambofa akaita 5 hours akazomuka paya saka mwana wangu iyeye mukamuendesa kumochari ndimunenge matouraya ndinokusungisai ndati munhu haana kufa mwana uyu matanga akura sei mukadzi atori nemwana wake mwana atori negore mwana uyu pakafa mai ava akanga akatobatwa nemamwe madzimai emunzvimbo tinotenda mhuri yeZimbabwe mukoma KB chido nerudo rwandakaona munzvimbo yekunyachime Brema rwakaoma mwana uyu anga akatobatwa nemamwe madzimai pakangobuda shoko rokuti pari kufungidzwa kuti munhu uyu afa havana kubva ipapo vakuru venzvimbo vakanga varipo vana PC nevamwe veprovince vanga varipo vakamira ende chairman wemunzvimbo ndiye akatosumuka nemuridzi womukadzi uyu kuenda kupolisi kufamba vachifambira kuti nyaya dzine sei dzigadziriswe asi iko zvinozvi mhuri yeZimbabwe kune vanga vachibvunza vakatoona ndiri paFacebook ndiri mukati mekutaura ndakamira panzvimbo vachibvunza kuti mukadzi akazoita sei aiwa nyaya yakazoitika ndiye kuti pakatozoonekwa kuti mukadzi uyu akabva kutaura kune kwachiri kuti akaisiwa kumochari kubva nezuro ndecharisingazivi ndechekuti kubva nezuro veukama vazoronga marongero api kuti munhu aende kunochengetwa semutumbi wemunhu wafa machinzwa ka ndechekuNyatsime veukama vanga vachiramba kuti mutumbi utorwe chinzi hama ido haina kufa ichokwadi yapakaipa umwe mukomana anozivikanwa anogara mukati menzvimbo ipapo achibva abvuta foni ndobva takakutiza mwanakomana akamutevera but haana kukwanisa kumubata mangwana mukomana uyu mukomana uyu achidzoka akabva audza vamwe vari pamba kuti munhu atiza nefoni yangu atoenda naye zvachose asi vanhu vanomuziva mangwana mukomana akamuka achiti kuma10 ndakuenda kunotsvaga mukomana uya pakabuda mukomana kuma10 kusvika nhasi haasati adzoka kubva Saturday Friday ndo pakabvutwa foni Saturday kuma10 ndo pakatevera mukomana achitsvaga mukomana uyu asi mukomana pakatevera mukomana uyu haana kumuwana Saturday kuma10 kumanheru vanhu vanoti vakazoona mukomana uyu aine mukomana akamubvutira foni vari vese vabereki vakaenda kunoripota kumapurisa mukomana kaya akatorwa nezuro asi mukomana aimbotaura nyaya yekuti izvo mukomana uyu ndinogona kumuwana but mukomana ndiwe madrugs anenge tasenga ari kudhakwa pane umwe zvakare mukomana anotamana mukomana uyu akasvika kuna amai vemwana vachitaura achiti izvo amai kana muchida mwana wenyu uyai tikutirika munamato kedu tirika munamato katinoita mukakwanisa kutika munamato ikako munobva maona mwana wenyu saka wani mukomana akatorwa nemapurisa asi mumwe uyu ari kuitika kutireka munamato haasati awanikwa nemwana komana uyu haasati awanikwa kubva musi weFriday mushure mekutevera foni asi Saturday ari kunzi akaonekwa kuma10 dzemanheru aine mukomana uyu asi pakazotorwa nemapurisa ari kuti handambomuona plus zvandangotaura ndaitaura kwozoita wani ari kuti izvo mukatenda kuti tikuitireka munamato kedu amai munowana mwana wenyu saka handichazivi kuti ndoita sei mashoko amai vane mwana ane 17 years akashayikwa mushure mekutevera foni yabvutwa
mwana uyu paakatorerwa foni angari pamba murume uyu akangosvika akabvuta foni vanomuziva kwaanogara vanomuziva munzvimbo achitenderera munzvimbo asingazivi paanogara avazivi kuti anogara pari asi vakazomuona manje ndo pakataura nemapurisa pavakamuona vakati mukomana uyu polisi ikashedzera ikabatwa mwana izvozvo akabatwa ari mumaoko izvezvo ari mumaoko mapurisa haasi kuzivikanwa kuti mwanakomana uyu akaendeswa kopi mwanakomana haasi kuzivikanwa kuti akaendeswa kopi asi iye anonzi musesetadzi akaonekwa kuma10 dzemanheru ainaye ende akatombobvuma anga ainaye but pakazosvika mapurisa akabva atanga kuramba saka izvezvi mukomana akatorwa nemapurisa asi mwanakomana uyu haasi kuwanikwa asi ane mumwe wake zvakare waanotamba naye akauya kuna amai achitovaudza kuti amai ndimi amai vanhengi mimika oright kana muchida kuti mukatenda tikuitisei kamunamato kedu mukaita kamunamato ikako munobva maona mwana wenyu akaziti kamunamato kendike ya zvakaoma muri yezimbabwe vateereri manyama machinzwa kachatsudzwa kubva kakuwaterfalls retreat nababa isabel boshangora washington maremera